Kwazwai muri Africa. Madzuka banji mpompano pa nyumba yambepo ya Africa FM Radio. A very good morning to you all. Linjani lonke. Abalalelo umsakazweni omkhulu. Yes, yamakada kuthera ndene kwa Africa FM Radio. Amuri kufamba nemshamarari BNN muchina wemajuzi. Ndichira zvangu ngoti tine urombo arikana vateereri. Ndachifana kunge tichikupai chirongwa DHT Africa FM Radio Top 20. Chirongwa icho munogara upiwa musi wemugovera wega. Asi kuburikidza nezvipingaidzo zvakasiyana. Hatisi kukwanisa kunge tichikupai chirongwa icho chomukati mezuva ranhasi. Saka naizvozvo atoikanda parutani. Hanzi zvamunoziva ka. Haidzimwa haivharwe 24/7. Yes, ndiri kumshamarari BNN muchino majuzi. Ndichibarika zvangu pa +2637724977761. A WhatsApp platform chete. You just send your voice note papa. Wotaura kuti BNN. Aimimika. Makanyanya. Hanzo nengo wapedza ma sports ndiri. Yes, that's VJ. A song called Nziyumu. And that's a Tonga beat from Violet Jamu. Chirongwa Top 20 DHT Africa FM Radio. Aicho munogara upakurirwa na DJ Msharukwa. Ando chingadai chiri kudandaurwa panguva ino. Asi kuburikidza nezvakasiyana nditi. Azvinetswa zvemumasaisai umo. Hatisi kukwanisa kunge tichikupai chirongwa icho chomukati mezuva ranhasi. Saka naizvo zvinobva kuvigira chirongwa dzanda kusarudzirai. Chamakabatirwa nemushamarari BNN muchina wemajuzi. Yes, nchinangoti greetings mukoma nyasha gono. Zviri kufamba iri papolo kwane. Hanzi ndakahwirira zvangu BNN. Hanzi ndakadhula dhaka. Yes, greetings tete masi. Hanzi ndiripo BNN. Hanzi ndiri pano pa Hanzi Kempton Park.
as well as Precious Tichenzana and ndakawirira zvakare ndiri paPretoria, and not forgetting Mike Kareni as well as Mkoma Bande and Chief Nyandoro and tiri pano pakapa. As well as Mkoma Rangana Ichasi. Ndavarabato zvakare papa namukoma Shepherd Jani pamwe chete namadzibaba. That's Louis Mberi. Alright, rekani mbokuverengera imamirira zvazvakaita ipapa kubva panumber 1 kusvika panumber 20 patop 20 yanga ichifanira kunge iripo mukati mezuva ranhasi panguva dzino yanga yakamira yakadai so. Kutofambira mberi kwati kuita nacho chirongwa dzanda kusarudzirai chamakabatirwa nemishamarari BNN muchino majuzi on DHT Africa FM Radio 88.7 million listeners ando vanenge vakaisa nzeve dzavo pedyo nemaspika vari kumativi mana enyika. Namibia Studios ando pandakagara zvangu padriving seat pari zvino. Kamba kanonzi zvipo that's ngoni dzaishe gwatirisa. Yes, achifamba zvake nechikwata chake Angundu Sounds. Alright, rekani mbokupai mamirira zvazvakaita ipapa. Alright, but top 20 yezuva ranhasi panumber 20 panga pakabatwa na King Awilo kamba kachinzi Rudo Vaviri. Then panumber 19 panga pakagara Siga B imba yangu aine 29 votes as well as panumber 18 panga paina T-Spaka zvandinoda aine 34 votes. Captain Munyika mufudzi wangu that 38 votes. Panumber 16 ndo pakagara kambo kari kurira pasupezwe rangu aikari kambo kubva kuna ngoni dzaishe agwatirisa kambo kachinzi zvipo ando kagara panumber 16 mukati mezuva ranhasi. Panumber 15 panga paina J Walker Ambuya, that's 44 votes. Panumber 13 pana DJ King Chakanyanya pama levels 47 votes. Number 12 atina ndiyo. Panumber 11 pane Mapachka bata imakadaro so. Mandanga, you, baby Jimbon Posta, what's up Jimbon Posta, baby Jimbon Posta, Shua Jimbon Posta, what's up Jimbon Posta, Shua Jimbon Posta. Yes, but by 11 Panama Pachka, and that's Ernest Machara, Mapachka, and that's 61 votes, as well as Garurapa Space Virango, Akupakuna Finals Gama. Akamba kachinzi Baby Chimbondi Poster and Baby Chimbondi Kanda Opa Mzoro Zoro andika aine 61 votes zvakare zvinova ndizvo zvatishaisa number 12 mukati mezuva ranhasi. Moyo wangu wapara Baby Chimbondi Poster what's up Chimbondi Poster Baby Chimbondi Poster Shua Chimbondi Poster what's up Chimbondi Poster Shua Chimbondi Poster Facebook Chimbondi Poster
dzimwe dzenziyo dziri kunetsa mu top 20 DHT Africa FM radio. Achirongwa icho munenge makabatirwa muswe mugovera wega wega. Ana DJ Msharkwa. Hanzi ukaona usina kupostwa pavhale yakapfuura apa. Hanzi pane makwestion and answer. Yes, that's DJ BNN Mchino Majuzi. I want DHT Africa FM radio. That's Zanda Kusaruzirai. Yes, kutofambira mberi kwatiri kuita nacho chirongwa chacho. Rekaitoona kuti papa kamira sei pamwe pacho. Takaenda. Right, pa number 10 papa kagarwa na Junior Dube. Akamba kachinzi ndinoda kutenda Mwari. Aine 68 votes. Pa number 9 papa kagarwa na Mena Sija. Andi Banangana Marinzwa. That's 69 votes. Pa number 8 papa kagarwa Primrose Nyamangodo. Jesu Chikakarara. That's 72 votes. Pa number 7 akarikuruwa pa space wirango. Akubva kuna Chibukute Webibo. Anzi Torarama Mazviri. That's 82 votes. Yes, pa number 6 pakagarwa zvapo na Dion Ruva Remoyo. That's Dion, Mr. Dion. Song called Ruva Remoyo, 86 votes. As well as pa number 5 panga paina King Fatso Vakambu Onana. That's 87 votes. And number 4 pakagarwa na Albert Zinyemba. Anzi Mufaro aine 93 votes. Bestman Brown. Yes, Bestman Brown Sugar. Anzi Bakonye Radoroba. That's 100 votes. As well as Brother TK. Anzi Go Away Beach. Vanga vainivo 100 and that's 123 votes. Well, regaitiende remberi nacho chirongwa chacho. Ndakakubatira zvangu chirongwa. Uenda nawo kusokugo kusingatsowe vana vanongoche masarire namo zamonedera matambudziko Mwari munotishunguridza Mwari munotishunguridza ndipaka mozotirwadzisa mutumaru rufu anotitora uenda nesu Unyika iri kure sinanosiva Kunoshikwa nevava watize namo Osiyakanane hama wachi Yes, 18 February 2023 Andozuva ranhasi makabatiro zvenchirongwa dzana kusaridzirai ane mushamarari BNN Mchino Majuzi. Yes, pa top 20 pedu vanga vakagara pahasha pacho chaipo vanga vakagara pa number 1 mukati mezuva ranhasi on DHT Africa FM radio top 20 number 1 that's Jalok Musoja. Anzi ngati pinde murudo avanga vaine 173 votes.
Anazo toda ngoti makorokoto kwavari. Andina kunge ndichikwanisa kunge ndichiwana kambo kacho ipapapa. Andikadaenda mbokudandaurira anditi. Atinaitwa tikana vateereri akubva kumushamarari BNN Michino Majozi. Asi zvandareva kuti ndakabatira zvangu panapa. Chirongwa chama mufanira kunge muchipiwa namushamarari the DJ Musharukwa. Vangafanira kunge vachikupai chirongwa top 20. Asi kuburikidza nezvipingaidzo zvakasiyana siyana muna kwanisa kunge muchiwana chirongwa icho mukati mezuva ranhasi. Asi saka zvina izvozvo mushamarari BNN vangu vachikupai chirongwa dzandakusarudzirai. Dakari tasangana zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Regai nditanga ari mafaro kunge tiri tese panhepfenyuro yacho. DHT Africa FM Radio. Don't hesitate to hit my inbox +2637724977761. Ungori BNN. Takaenda. Andokusema makaterera kambo kubva ku the state guys. Kambo kachinzi nyika yeso kugo. Ndarova pasi nini. Bye bye.